Kokurepa wairepa kai kana ndakaripa kama ndakaripa ndakaputiwa ndisiziva but pfungwa dzanga dziri wezvisidzo andara matiziro angaita munhu anoratidza kuti wai anga asingaite direct confrontation wai anga asingaite direct confrontation nemasingle force angachitiza apa naitiziva kusaka chikafu baba muziva angachikupa chikafu ndiani ndainotenga mushonga aikupa chikafu mari yacho waiwana ndakanuka gold wanuka gold ndanga ndakakura ndakakura ngechigumwe changu sei nopinge ndorakandikamhaiso nechikopokopo zivandakamhaiso nechikopokopo ndorakanuka gold pandakamhaiso nechikopokopo tiso pandakasuka ndikatosika ndikati ailaki ndikati ndika ndikatoti ilaki but iwe laki uchiuraya vanhu ndikati hapana zvichaitika ko vanhu waiurayiwairairei anatete vangu ndikavanzi vachinditaura kai saka zvawaitizira kuurayiwa ndikati kuvauraya kai saka kuuraya kwanga uri kupedza nyaya ndikavaurayiwa vachanditaura kana kandazikanwa ndingoenda kugara kusitini